Hello and welcome to Positive Talk Online. We are still continuing with our series where we are looking at one of the surface programs, which is the Sex Work Advocacy program, where we're talking about giving me a voice and I'll do it myself. Parish, you know, Ndina Tendai. Tendai achanga chitunza iye kuti mbasara ari kuita as a sex worker advocacy champion. Zviri kunyatso famba sei achitudza iye her own personal experience as well. Kuti zviri kufamba sei mupenyu, matambudziko ari mundapi, anoda kugadziriswa sei. Tinokuchingamidzai kuchirongwa, mungatitsanangurire kana kutipa nhoroondo yeupenyu hwenyu. Kuti ndakazopinda sei mubasi, inongati ndakanakarohwa. Saka ndakapedza 2 years ndisina mubereko. Muruma ivatanga onishunguza achindirova chitise usinga zvari. Saka ndakatozopedzera pakumwa poizi ndarohwa, ndikatondoruramira kuparanira to hospital. Saka ndabva ikoko ati kudhakwa kune zvemawarendi zvezvo vakavanditi, saka utozokerere kumurume ati ainozokera kumumanja ndakuda inomusha kwedu. Saka ndakangobva muhospital iomu zvino musha kwedu ndakupuwa warendi nemapurisa. Saka ndaenda kumusha kwedu it was 1998 November. That's when November, December, January, February, March. March, no matter the Dana and Baba, man, but from March up to May, that's number standard. So I'm going to 15 May 1999. We're going to Sangana Pabond. We're going to Sangana Pabond, but not to Murad the whole night. It's even a little better. Saka panakaita nhumbu baba vamwana havana kuvakaramba nhumbu iya futi ndokuvaragara kumba kwedu varamba nhumbu iya handagara ndagara ndagara akazotowa musi wa 13 February 2000 nhumbu yaka vaitanga kurwadza 13 14 mwana vazotoda musi wa 15. Saka musi wa 15 uyo vanza kuti ndane mwana ipokatanga kubvuma mwana kuti saka ndewangu because my days adi. And as with you in Baba and Maria. So I didn't go get a Pumusha, who was also Pumusha on Avanda, Mananga in 2 months. Avanda and Nana in Baba. I married supervisor. And then I went to class. We sent it out. I got to be in the name of Rapin. That was what Manan 9 months. Manongo was rumored and over Ramba. Aramba mwe kandobva ndatodi ndatomurumo. Saka narumura mwana vakazova kuti ndaona mwana vabva vatati nachakwanisa kuchengeta mwana ndachi vamwana ngaichengetwa nababa wako ivechiva yakudaretesa. Saka ndona vati ndarasa parangu nokuda munhu vana kutaimira anongoziva kuti vanhu vekuti df vanogona kubuda pake vanoshandira kuro ndakangomboraiti vandataimira vaenda kubasa. Sana ndikato rongeza hembe dzangu vaenda kubasa vanatorwa pasi anaona ngakumba ndomusi wandakabva iyo ndikachoenda pangundu ndomusi wandakatanga sesu ndovatiza ipapo ndobva zvazofamba sei manje ndiri mubasa imomo ndakasvika kwakuno mumwe musikana izi zviri kufamba sei zvaimbofambawo zvakanaka padhuzi yezvavaoma mari chaiyo kunetsa plus maclients chaiwo ukunosangana nemuchallenji yekuti pamwe unenge usina mari munhu otokuudza kutoti kuti ndine $50 tokuda night asi handi kushandisa kondo asi handi kushandisa kondo saka unongozopedza kuti pamwe unotozosvitsa pariski yekutosangana nomunhu yepabonde asina kondo nenyaya yekuti unenge uchida mari ndikoma ukaita zvinhu. But kumashure uko zvaifaya zvainyatsofaya sei kumashure ingatidzo pamaiti zvaifaya inyaya ikonomi kuti yaoma ipapo zvaifaya zvanga zvakamira sei ndosoti mari dzoikonesa munhu because ipapo zvazvisingaiti kuti waenda kubva wagodzoka usina mari aigona kutoti waikona kutobuda kana kuti mashure time 4 times utsvaka munonaiti but iye zvinogona kupedza sondo zvosina kugona kana mana nokuti short time
So isusu tiri kutarisa mambotara nyaya kuti vamwe vanokusiya vachipisa kana kuti pariski. No, muri kuzvikambisa sei kuti mumeke sure kuti fema sex workers munozviprotekta from HIV nekuzvifambisa sei. Iye zvino takuziva kuti neruzivo rwavanhu vanozvitoroswa takuziva kuti vanoshandisa chikondo. Kasi zvombo vanhurume vanomwana kuti kondo ndinondishinya here nozondivava nozondidii. Takadzidziswa kuti unofanira kushandisa fume kondo. Saka munhu yakati rinondivava ndinoda kuti apfeka zvangu. Then besides izvozvo zvokuti mari yakunetsa pane machallenges here amungati munosangana nawo mubasa renyu. Machallenges anosangana nawo ndekuti seni zvangu zvokuti munhu ukabata umwe munhu anogona kuenda neseni pamuwanda muchende tine murudzamutoma zvinodorori otoenda kuchemusezobara otokwenyu Community. Iri kuaccepta sex worker. Se basa runoitwa na teacher. Randiri kuita rokuda pa TV kana manesi kana mapurisa kana masoja. Sex worker iri kubhura here kunzi ringori basa rakafanana nemabasa iwayo. Saka zvii zvamunoda kuti zviitwe kuti basa renyu rirecognizwe sebasa. Ndomboona sokuti daiwo sex week. Ndingati especially kuzvimirira pakodzero dzedu marights. Sex worker ane marights api ndimbofunza. Ane marights okuti especially pazvipatara wevhu ufanira kubatawo somunhu. Ndine right wekuwana basa munyika kana right yekuwanawo chigaro womurume anga mukadzi wokubapai. Nekodzero bodzi ndiri munhu wosevanhu saikodzero dziri ane kodzero kuti yekudzidza ngati vamwe takagumira chikoro matiio zvitiati ndoda kudzokera kuchikoro vamwana vavazotambire bodzi nechimwe hanzi kodzero dzaungoriwo nadzo until next time.